Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chakachena, chine content iri clean, content yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, ndambozvitaura kuti ndichadzoka nevidhio remukuru, ndichitaura kuti vadzoka kubva kuRussia kwavanga vari. Vane mashoko avataura paairport, ende pane zvaitika futi paairport ipapo zvatoda kuti tikuratidzei muone mega kuti pakashata mawani chaiwo handitika. Saka without wasting much of your time, ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndidzodzi dziri kubuda pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo handitika. Nyaya sekuru tasvu iri kuenderera mberi, rambai muchiunza maaudios tichimaposta mbijana because content yacho inenge yakawanda zvatichida kuita sei kupa kuvanhu handitika. But the bottom line, ndabatwa futi neumwe mukoma wangu makusena naye achitaura izvo kuti pane vamwe vanonzi sekuru kanengo futi imbavha itsotsi. Meno zvinhu zvacho zvezvimbofamba seko chiko chinenge chimboitika, but zvisinei hatisi kutaura nyaya yembavha nematsotsi apa. Ndichauya neumbo hwacho ndokuratidzai nyaya yasekuru kanengo. Indazvitadza ini mawani, but zvisinei tichita basa raMwari. We are doing the Lord's work kuti vanhu vazive information, vanhu vangware, vanhu vachenjere. Munogona kuzviona kunge tiri kutsvaga content kana kuita sei aiwa titori pabasa raMwari, kuti nyika ite sei iponeswa handitika. Hanzi nebhaibheri, know the truth and the truth shall set you free handitika. Saka without wasting much of your time, rega tinzwe a report from ZBC kuti zvakamira sei, tofambira nyaya dzacho tichiona kuti how far is too far. President Emmerson Mnangagwa touched down at the Robert Gabriel Mugabe International Airport this Sunday after his engagements in Korea and Russia. The president said he had fruitful engagements with the president of Korea, Yoon Suk-yeol, which turned out to be an opportunity to consolidate existing ties and identify new areas of cooperation. He said this when he addressed ZANU-PF supporters at the Robert Gabriel Mugabe International Airport. Takaenda Korea, South Korea, vakune Africa South Korea Summit, Africa yedu yose South Korea. Saka Africa yese yanga yari kuti panakasangana ikoko, ndakakwanisa kuona ukana kutaura napresident weku South Korea. Chiwirirana anotitsigira zvikuru sei kunyaya dzekurima dzeagriculture. Vakatinimbisa kuti vanozotibatsira neexpertise kutisimudzire kurima kwedu agriculture yedu. Asi Africa yose maheads of state emuAfrica tanga tiriko ikoko. Asi aikwanisa kuwana mukana wekuona head of state umwe neumwe tichitaurana relationship dzedu. Saka tine ukama hwakanaka neSouth Korea. Zvikuru sei napresident wacho anotifarira chaizvo. Tindofunga trade fair yedu yegore rinouya vakavimbisa kuti vachange vachauya vakakwana. He also gave an update on his trip to Russia where he had productive. Right, ndati vanangotaura nyaya iyi pakati pevidhio rinoiri mamazvionera. Mukanyanyotarisisa, mukanyatsoongorora pavidhio iri, for the first time mukuru asvika paairport, Vanamukoma vasipo. Anowanzotambirwa nematop officials, mageneral, madhara machichi, magunners anenge aripo ipapo achisaluta akamira line chichichi. But amba muri kuona ana comrade opa nani na Black Campbell vari kutorwarawo zvavo mukuru. Mirai muone kufamba kwavari kuita pakashata baba.
varotonyasotadza nyasofamba zvakanaka mirai muonapo tichitaura relationship dzedu saka tine mukama hwakanaka neSouth Korea zvikuru sei napurezidendi wacho anotifarira chaizvo kutofunga state fair yegore nouya vakavimbisa kuti vachange vachauya vakakwana. He also gave an that's why I'm on update my on his trip to Mukuru. Russia, where he had productive discussions with President Vladimir Putin. Anosangana bona shasha inonzi Putin. Taura nawo hedikoko kusimudzira kubatana nokuwirirana hatina nhamo zvachose. Anoti haiwa zvingava zvitagwa nedzimwe nyika pamusoro peRussia ndezvavo. Russia neZimbabwe takabva kure hatirambe takabatana zvamuda zvose tinokutsigirai takakumbira masikwaship akawanda nemhando dzakawanda takapuhwa vanyatsekera zvakare nyaya dzespace agency saka akati ndokutsigirai kwese ikuno. President Mnangagwa was received at the airport by Vice President Comrade Kembo Mohadi, service chiefs and senior government officials. Ona mukuru kufamba kwaari kuita ZBC kumashure. News, Harare. Right, mazvionera mega kuti pakashata ende mashoko emukuru mamanzwa mega achitaura zvakaitika, achitaura nerurimi rwamai. There's no need for me to interpret or to add anything, but nyaya hombe ndeyekuti ana mukoma vanga vasipo, vanosimbonge varipo vachisaluta, but pamwe vari busy vawandirwa nebasa. Handizozivo zvangu ipapo, but zviripo ndizvo zvizvi mazviona. Mukuru atozotambirwa nevakuru vemusangano ndovauya comrade opa nani naBlack Kembo vari kutorwarawo zvavo, maona mafambiro avanga vachiita pakashata boys mawani chaivo chaivo. Ndonyaya dzacho ndozviripo. Tingaite sei. Don't forget ndataura kuti ndine interview yandinayo naBishop Nyamakanga yandichauya nayo ndichikupai. Make sure kuti you stay tuned, you subscribe, and then you get all the updates on SADC protest. Anditika ngatisaine petition, link ndaisa mudescription, enda ungonoklikawo ipapo unosainawo kuti zvinhu zvinake, zvinhu zvifambe zviende kumberi pamwe chete nevamwe. Handitika nyika inovakwa nevene vayo ndiwe neni. Tiite sei? Tiite zvinhu. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.